Maita enyu adiwatariri nyaya iri pano chikurura majasi. Hanzi kare agara ari kare. Nokuti mukangora mami kutaura kuti munhu womukadzi angandiitire izvozvi kwakagokubikira sadza seiko nai. Munhu womukadzi haangadai kwakagosara nemhuri seiko nai. Akagoenda kumatendeti seiko. Vari kuita zvakawanda vanhukadzi ivavava. Saka tinoda kuziva kuti seiko vasiri kukwana munzvimbo idzodzo. Tombokudenai, ndomboya kwauri Murora. Kumwe kutya kunoita kuti vasashandise masimba avo. Kutya kuti ndikamiswa nababa nhinga apa zvinhu hazvindimirire zvakanaka zvichibva kwatiri isusu madzimai. Panomiswa baba nhingi toti kana tikuda kutsvaga kana ndimember of parliament wedu pana baba pana amai. Unoona kuti isu madzimai tisi tunodzikisira mumwe mudzimai uyo anove ndiye munhu achazotitakurira zvichemo zvedu munharaunda achinotisvitsira kumberi. Tinofanirwa kuti nge tichisapota tichivhotera. Saka nyaya yamuri kutaura ndo yambotaurwa yega yekuti tinodzikisirana ka kuti tiri kudzikisirana tega. Komogotya kumira nemunhu rume kumba amugare nababa Kenias here nai. Ndombouya kwamuri mukwasha imimi. Kumba muri kuita sei? Mazvita yenyu Mai Chisamba. Anzi nevakuru mushamukadzi. Kwaye, sai kwaye kumberi. Mushamukadzi kwaye. Mushamukadzi kwaye ndoda kukutendai nokuti pararamiro. Regai nditaure ndichiti ndiri mumwe vema MP varume vakasarudza kushanda mukomiti yemadzimai muparliament yeZimbabwe. Nokutendai makorokoto. Naizvozvo tinoda kuti titi madzimai tinoda kuti tibatsire madzimai. Ichokwadi zvese zviri kutaurwa muno Mai Chisamba. Madzimai anoda kurudziro. Chirongwa chakaparwa musi wa 6 muHarare chekukurudzira madzimai kusimbaradza madzimai. Chirongwa chagara chisina kumboitika munyika ino kumashure uku. Saka tinoda kukumbira tichiti madzimai hoyo mukana. Madzimai avana mai mutsvangwa vari kutaura nemapolitical parties ese. Tinokutendai baba, tinokutendai munhurume akazviona kutika iye munhurume kana ari ega anyatsokwana kanditi. Saka kana achishanda ari pakati pevakadzi izvozvo zvekuti aya madzimai ava varume ndo zvimwe zvinotidzosa mumashure. Maziso edu nepfungwa dzedu ngationei vanhu kana tiri mubasa, ngationei munhu kana tiri mubasa, kwete kuti maakutarisa sketi kana kuti maakutarisa mudzipa nyota, kwete. Ndakumbouya kuna Mai Mutsvangwa, tisandadzokerako. Nyaya dzekuti varume vafambe nesu semadzimai, isusu mudare reparamendi tinotenda zvikuru. Spika wedu weparliament vamudhenda ndiye champion wokutanga kusaina kuti ini ndichafamba nemadzimai, ndichaita basa pamwe chete nemadzimai. Ndosaka muri kuona basa redu ratiri kuita riri kubudirira nekuti spika ndo mukuru wedare reparamendi. Isi tinechitoshanda pa masapotira avari kutiita ndo anoita kuti tibude iri bhuku ramakaona ratakaita iri women's manifesto. Ko tinoda kuti ivo vanovhota vavhotere mudzimai nemhosva yei. Ndio mune maanswers, mune mhinduro dzinotaura kuti iwe munhukadzi kwatiri kuenda uko, wana kabhuku aka, famba nako utaurire vanokuvhotera kuti munhu wemukadzi ndakasimba sei, ndinobatikana sei nekushupika nevanhu vandinotungamirira, ndinogara nemi. Ndakumboita sei ndinokugamai, muri kuona kuti vasumudza bhuku ka. Saka tinofanira kurinzwisisa bhuku. Tinofanira kurinzwisisa bhuku. Bhuku iri riri kusvika kwatiri here nemitauro yatinohwa. Nekuti handi tese tinonzwa chirungu ka. Asi baba Mugwadi vataura kuti ivo basa ravo nderekuona kuti kodzero dzenyu. Nekuti ikodzero yenyu kunzwa Chishona imi, ikodzero yenyu kunzwa Chindevere imi. Ndinoda kuti baba Mugwadi muri kuzviita here izvozvo zvekuti munhu zvimusvikire nerudzi rwake. Ichokwadi Mai Chisamba, nyaya yambotaurwa kunzi hapana chinouya chega usina kumhanyidzana nacho. Kana idzo kodzero chaidzo hadzingouyi wakagarira maoko. Munotoita inonzi dimandi yapachirungu. Rimwe basa redu sekomisheni nderekunge tichipa ruzivo, awareness, kuruzhinji kuti kodzero dzenyu ndedzakati dzikati. Paongororo yatakaita mugore ra2014 tichitanga basa redu inonzi baseline survey yekuti tione kuti kodzero chaidzo zviri kunetsa vanhu munyika yedu ino ndedzipi.
zvakataridza kuti vazhinji havamboverengi bumbiro remutemo ratiinaro iruriya yatinoti constitution. Vashoma vanoriverenga asi vanoda kuti vaziviswe. Kuti chiko chekuti sei vanhu vedu vasina shungu nekuziva zvinovatonga zvinovaputira imimi sevanhu vanotarira izvozvo sei? Ndidzo tsika nemagariro dzambotaurwa tichitanga dziya kuti vanhu vanga vachingofunga kuti zvazvakange zviri zuro nanhasi namangwana, as it was in the beginning is now and forever. Pachikatolike zvinofanira kuramba zvakadaro. Saka tiri kupanana dzidziso idzodzi. Saka pachiitwa mitemo yakasiyana-siyana munyika medu nekunzoko munonzwa vanonzi vana SEDO vaya, Convention on Elimination of all forms of discrimination against women. Zvese izvozvo zvinoitirwa kunzi madzimai edu muzive kuti ndimi makatakura nyika. Nyika inobva papi? Inotanga kubva pamba. Munoda kuti varume vakusesekedzei kusvika papi? Baba Mugwadi vari kutaura kuti kuimimi ndimi makatakura nyika. Zvino kana makatakura makamira, kana makatakura makatsiga mitwaro yenyu muri mubhazi, hamuna kurerutsirwa naye. Regai nimboenda kune chisikana, toramba tichingo daro mwakambokanda mwokandawo ndoya kune chisikana chechidiki. Ndiri kuda kuchingamidza madzimai Mai Chisamba kuti kana takatarisana nekuda kushandura tsika dzedu, tiri kuda kuchingamidza madzimai kuti madzimai tinovaziva kuti muri kumhanya kuma school development committee uko, kuzvipatara muri kumhanya ndi muri kutovaka makliniki kuzasi uko, asi kumhanya kwenyu hakusi kubudirira, hakusi kukupai masimba ekuti mugone kuti mubvise urombo hwenyu. Muri kugadzirisa urombo asi hamusi kubvisa urombo hwenyu. Chipindai mumatongerwo enyika, chipindai mumatongerwo enharaunda dzenyu. Tsigirai madzimai ari kuedza kukumiririrai. Kana mukanzwa kuti pane mudzimai ari kuedza kukumiririrai, tsigirai mudzimai iyeye kuitira kuti mugoona ushanduro yeurombo nekushaya kwenyu hunochinja situation yenyu, kwete kuti zvamuri kurwa nazvo zvazuva iroro zvanhasi. Mashoko makukutu. Nekuti kana ndavanzwa zvakanaka, mukaisa mumwe werudzi rwenyu, handiti mukaisa mumwe werudzi rwenyu dzimwe nhunha dzisingazikanwe nana baba, amai vanodziziva, handiti amai munhu ari pakati. Nekuti kana ivo varume vese vamuri kuvaona vari kana muno mustudio kana vari kutandadzara nesu kudzimba ivavo, kunyange president, vana vedu, pane mumwe wedu akatopfeka maternity kuti azvare president, handiti? Saka mufunge ivo kana votaura vana vedu ava vanenge vava kuti madzimai akuenda kumberi chaizvo, madzimai akuenda kumberi chaizvo. Madzimai ina handizvo kutongwa nemudzimai. Ko wakambozvarwa naniko? Wakambogara mudumbu raniko? Unombori mwana waniko iwe? Wakadzidziswa kudya naniko? Saka madzimai torai nzvimbo. Ndouya kwamuri. Tinoda vana vechidiki. Ndinoda kuvakurudzira kuti kana tiri kumapato edu kwatiri ikoko, ini ndiri member yeparliament, ngavauye wapinde mubato tibva nawo pasi, nekuti tikabva nawo pasi wachingodzidza zviri kuita hawazonyari kutaura pamberi pewani. Uyezve wakadzidza hawadi kuuya kumabato, kuuya kuzofamba nesu. Tingawanda sei kukabineti wakadzidza wasingadi kuuya kubato kuti tizokuise kukabineti? Sei vasingauye? Nekuti chakanaka chinoteereka. Ndizvozvo. Saka imimi vana mai kamuri kutaura kuti vana vedu havatitevere, hamusati mamboona kuti mumba munobuda amai chete kuenda kuchechi, baba havauye, vana havauye, amai havasi kurakidza kunaka kwechechi, handiti? Nekuti kana marakidza kunaka kwechechi, baba wachati nhasi ndinoda kuenda nemi, vana vachateerawo kuti kana kusunday school tinoda kupinda. Ngatiudzanei chokwadi. Kana tisingateerwe hatina zvatiri kuita. Ngatisangane muchikamu chinoteera.